Makadini makadini rudzi ini kuno hupenya. Mbiri yangu ngunonzi Masimba Mukwanhiri kana Chisi Oneka Ruzhinji Nzvera. Nhasi ngodzoka zvekare pamuronga uno wedzidziso kuchifambira mberi nokudzidzisa dombo rechisimbiso. Sezvakunoziva kwose dombo rechisimbiso inheyo kana hwaro hweruzivo rezvido zvomusiki. Nhasi nguri kuda kukurukura nekudzidzisa pamusoro pemashoko anowanikwa mugukumba rinonzi Ngova Nguva Mazuva. Gukumba rinonzi Ngova Nguva Mazuva ngogukumba rine tsanga. Tsanga ngo mafigures. Saka nhasi nguri kukurukura pamusoro pezvemafigures. E, nguva yakadarika parongedzero yangokaposhera nguva yapfuura ngoidzidzisa nekureva pamusoro pemhou maletters anowanikwa mugukumba rinonzi zadzisa shoko mashoko apo koikurukura nekudzidzisa pamusoro pezvinoreva mhou idzodzo mukumepira neposhi kubva pamhou yokuvamba O kusvika pamhou yokupedzesera J. Kuchibva kwakurukura zvekare pamusoro pehume nedonzvo kuchireva e, kubva mumashoko erungamidzo mukumepira neposhi ngomunowanikwa hume hwovanhu kuchireva hume hwovanhu muumambo husvene hwakamira seizvi kune hume hunonzi madzimambo Kune hume hunonzi magona, kune hume hunonzi madzishe, kune hume hunonzi mayananise, kune hume hunonzi nhengo. Zvichireva hume ihwohwu ngozvigaro zviri muumambo husvene. Munhu mume nomume une chigaro chake kubva pazvigaro shanu izvi zvangorewa nezvazvo. Vamwe madzimambo, vamwe magona, vamwe madzishe, vamwe mayananise, vamwe nhengo mukuzara kwevanhu vose mupasi. Kwauya kwakakurukura zvekare pamusoro pedonzvo rinowanikwa kubva mumashoko iyayo erungamidzo. Mumashoko erungamidzo munobudisa madonzvo shanu kubva pamashoko kana kubva pamhou dzakadai sa o, u, e, a, i. O anomirira donzvo rehurimi nokuvonga munobva zvokudya nezvekunwa uye mbururu. Mbururu ngo manatural resources. Kune mhou inonzi u. Muna u ngo munowanikwa donzvo rekusona nekugadzira machira rinogovera zvokupfeka nezvekufuka. Muna E ngomunowanikwa donzvo rokuvaka nokuveza rinogovera zvinunuro kana chinunuro chepokugara nepekurongedzera. Kuna A, A, muna A munowanikwa donzvo redzidzo nedziviriro. Munobuda dzidziso neruzivo rezvipo zvevanhu uye ruzivo remabasa nedziviriro, security. Kouya E, muna E ngomune donzvo rekuchaira nekugadzira zviunga munobva vachairi vezviunga vemichovha nevagadziri vezviunga zviunga ngo machinery saka kokazvikurukura e, murongedzero kana vhidhiyo yakapfuura. Zvino nhasi kuri kufambira mberi kuchitsanangura zvakunovana nezvakunodzidza kubva pa patsanga pamafigures. Mafigures edu ngotsanga igume dzinobvira pana poshi kusvika pana gume. Nguchadzireva nemuronga wadzo kudai kwose kuve neruzivo chimiro nemuronga wetsanga wakadini. Kuna poshi, pira, nhunha, ina, shanu, nhunhadzi, nomune, rusero, pfumbamo, gume. Saka kubva mutsanga idzodzi dziri gume, mafigures aya, dzinomirira nguva, dzinomirira mazuva uye dzinowanikwa mugukumba rinonzi ngova nguva mazuva zviri mudombo rechisimbiso pane zvakanyorwa munyorera guru rinonzi rudo. Saka mazuva edu isu savana igume. Umambo husvene ngohuri kudzidzisa nekuzivisa chinhu ichi. Kubva pakuvamba e, Mozisi uchiudzwa mirayiro nezvaakanyora mumabhuku ake Mozisi haana kunge aziviswa pamusoro pezvemazuva nhunha 3 ekuronga kwoMuponesi pazvinhu zvavaida kuzosika mupasi. Kunongonzwa achireva napapfupi paanoreva pakusikwa kwakazadziswa madenga nepasi. Musiki pane pawakadudza ngakusike munhu vakafanana nesu unozobamba hushe mupasi nokukokera zvisikwa zvose. Shoko rinobva radudza vakamusika ari murure nemurume. Apa nguri kududzira kana kureva nerurimi chikangozveko. Chikonzero Shona pamurume inobva yaisa e, mukadzi pamurure ngopainobva yaisa murume. Saka chikangozveko chinodudza murure ngo mutsananguri ngo akavamba kusikwa ngo pamhidzamo kana Adhamu. Koya murume ngo zvinoreva zvekare ngo akazosikwa mushure mapamhidzamo unonzi raramisa. Raramisa ngo Evha. Saka Evha murume, Adhamu murure ngo zvinobva mururimi rechikangozveko. Saka kwakuri kufambira mberi kuchireva mashoko iyayaya emazuva nhunha ekusikwa kwezvinhu, Mozisi haana kuadudzira kana kuaziviswa zvizere kudai amanyore, kureva Musiki vakaronga zvavaida kuzosika nekumisikidza mumadenga kwemazuva nhunha. Asi umambo husvene huchiuya kuchihugamuchira huri kududza pachena kune mazuva nhunha omusiki avo akaronga zvinhu zvose zvavaida kuzomisikidza mupasi vakazvizadzisa kwemazuva nhunhadzi zvichireva pamazuva nhunha vakaronga zvavaida kumisikidza nekuonesa mupasi nemumadenga avo. Pamazuva nhunhadzi ngopavakanga voonesa zvinhu zvavakanga varonga zviya pamazuva nhunha ekuronga vaakuzvionesa pamazuva nhunhadzi zuva rime nerime richiburitsa zvaro. Pazuva re poshi pane zuva poshi rechinomune musiki ngopawakaongorora vakaona zvose zvavakanga varonga nezvavabudisa pamazuva nhunhadzi aya zvaringana saka vakabva vadini. vazorora pazuva iroro, vakabva variropafadza vakaridudza risvene. Zuva iroro rakabva ranzi zorora. Saka ose mazuva ari kubva asvika gume kuvamba nhunha ekuronga kouya nhunhadzi okumisikidza zvawakanga waronga kouya poshi rekuongorora nekukomborera zvawakanga wamisikidza. Saka mazuva akabva asvika gume okusika. Kose ikoko kunongonzi kusika. Chikonzero kusika kunovambira pakuronga huronga wozadzisa huronga wobva wakomborera huronga hwacho ihwohwo hwazadzisika raabasa razadzisika saka neenglish ne creation inovambira paplan youya implementation of plan kouya evaluation of plan inobva ya eh, eh, yabudisa a blessing saka ngomazuva nhu eh, gume musiki avakazadzisa pakusika zvinhu zvavo mupasi Nguva inouya kuchadarikira konzwisisa mazuva iyaya nhun, e, gume iyaya akambomira sei chii chakavamo mumazuva iyaya oku, ohuronga iyaya zvinosakisa kunova neruzivo zuva rime nerime rine chipupuriro chezvinooneka chakadai Zvinosakisa kwose kunobva kwajekerwa kwobvumerana zvirokazvo mazuva okusika igume uye ngoo anomiririrwa nemafigures tsanga idzi mumbiri youmambo nhengo.